Chinhu chakanaka, asi chinogona kuva chinhu chakashata sekutaura kwaita mumwe mutauri. Chinoda apa ngechekuti isu tinzwisise kuti iko kuti makwikwi kunorewei kwandiri. Kuti makwikwi kazhinji kana tichikutora tinotora zviri zvokuti ndini ndinotofanira kukunda nekuti makwikwi. Asi kana tichida kutarisa makwikwi nenzira yakanaka, makwikwi chinhu chinofanirwa kutisimudzira, hachisiri cheundini kuti ndini ndinotofanira, nekuti chikaita cheundini ndipo panozouya kuti chive chiri njodzi kwatiri zvakare kune mubanzi wedu, nekuti kana ndisini ndakunda ndakuzvibvunza kuti uyu akundirei, ndopanouya kuurayana. Asi ndikachitora chiri chinhu chekuti chinoda kundisimudzira, ndiri kuzotarisisa kuti ko mumwe wangu azviita sei, neniwo ndosimudzika. Mashoko makukutu echenjedzo. Eh. Vazviisa pachikero chakanaka nekuti mumakwikwi imomo ndo matinopondana nekuti tinenge tisina kuhwisisa kuti tiri kuitirei makwikwi. Asi kana tichida kusumudzirika tinoita zvinhu kwazvo.